Kwasi vaya vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete na Pastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tinamukoma Tryson Vafa varikutiisira musign language. Kwasi vateereri muranda wacho. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda huri kuredi ati nayo nhasi vateereri ide musoro wenyaya unoti zvekudya zvamambo part 2. Tiri kuenderera mberi na Daniel aenda muutapwa, aenda kuBabylon, vabva vasvikosarudzwa neimwe team kuti vaende pacollege, vanotrainwa, vanodzidziswa kuzobatsirana namambo pakunotonga. Asi vasvika ipapo vanobva vanzi vadye zvekudya zvinodyiwa kumba kwamambo. Ndopa tiri kutangira nyaya yedu. Daniel akaita sei? Daniel 1 verse 8. Daniel 1 verse 8. Right. Asi Daniel wakazvisunga mumwoyo make kuti hangazvisvibise nezvekudya zvamambo kana newaini yaainwa. Saka wakakumbira kuno muchindo wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Daniel anoti iye kudya zvingandisvibisa. Now kudya kunosvibisa here? Ndo mufunzo wokutanga. Yeah. Hakusi kusviba kwekuti vapedza kudya maoko aita masadza. All right. Aa. Kusviba kuri kutaurwa panapa. Kusviba masamwari. Yeah, very good. Pahukama namwari. Okay. Now chii chimwe chaingagona kusvibisa? MuBabylon vanhu vaisandabata mwari wekudenga. Yanga rurudzirwe chiyetene. Saka pakudya vaingodya chero. But musati matendenyu kure chidzidzo chenyichi. Handisi vangu magadzira makachita, but chinobva chatopindurwa kana yaartist mendita. Alright. Kuti zvekudya hazvisvibise munhu. Alright. Tiregerai nebhi tifambe nacho tichiteera danho nedanho tigozonopedzisira taipapo papfungwa iyoyo. Alright. Tichapasvika muchidzidzo chanhasi. Okay. Pamuka, pashiri, zvinonanaira, zvinokambaira, zvinobhururuka nezvemumvura. Pane muka dzinonzi dzakanaka nemuka dzinonzi hadzina kunaka. Saka muBabylon vaingoti chero chamuka inyama. Vaidya chese. Now muka nezvisikwa zvinorarama zvakaenda rini mumaboka maira aya kuti zvakanaka nezvakaipa. Genesis 7 kuti mukureredza tinoti dzekusango ana shumba nedzepamba. Right. Kune mhuka dziri wild dzemusango handiko kunonzi kuipa. Oh. Kuipa kwatiri kutaura ndekwe kushandiswa marachiona. Marachiona dzichishandiswa nevanhu sechikafu. All right. Okay. Ndopa tinoda kuti tione papa Genesis 7 verse 1 na 2. Genesis 7 verse 1 na 2. Zvino Jehovha akati kuna Noa, pindai muareka iwe nemhuri yako yose. Nokuti ndakona iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzu uru. Pamuka dzose dzakanaka utore nomwe nomwe, mukono nehadzi yayo. Napamuka dzose dzisakanaka utore mbiri mbiri,
mukono nehadzadzi nehadzi yayo. Murikuona here kuti panapa kubvira kwekutanga kucreation jake. Ehe. Mhuka dzakagara dzaiswa mumaboka mairi. Kune dzinonzi dzakanaka. Zvekuti Noa akunopinda maark anonzi pane dzakanaka ndopa aitora shinji. Okay. Asi dziri mapezi mbiri mbiri mukono nehadzi mukono nehadzi. Right. Pane dzakaipa aingotora mbiri chete mukono nehadzi yao. Saka isusu toda kuti tu pane dzakanaka aitora mapea 7. Aitora mapea 7. But dzakaipa aingotora mukono nehadzi pea 1. Pea imwe chete. All right. Saka ukacherechedza manje ukaenda kuna Genesis 8 pavhesi ya 2 ndoko unozonona Noa abuda maareka akuita chibairo chekupisira kuna Jehovha. Right. Akatora pamhuka dzakanaka. Okay, andito zvonaka. Saka isusu toda kuti titarise manje kuti zvinonzi zvakanaka zvingadyiwe nevana vamwari ndizvo zvakaita sei. Saka maybe pfungwa iyi ndinenda iona pamataura apo kuti muka kunaka kwadzo nekuipa kurutotanga kubuda kusati kwane vana vechiJudha. Very good. Kuseruko maIsrael asatambo veko because ndikona nguva ya Noa kare chaiko kare. All right. Tapo manyatso budisa point mfundisi kuti hazvinei nekuti munhu muJudha here kana kuti haasi muJudha. Muka kunzi dzakanaka nekusanaka zvaiveko kare ndidzidze vanhu dzisati dzako. Right. Ande tinoona dzinonzi dzakanaka dzinogona kujyiwa nevana vamwari. Deuteronomy 14 verse 6. Deuteronomy 14 verse 6. Right. Muka ipi neipi nemahwanda akaparadzana ine tsoka dzakaparadzana inodzeya ndidzo dzamungadya henyu. Right. Saka pamhuka dzinofamba nemakumbo 4 pari kunzi munocherechedza zvinhu zviri. Chekutanga matsimba ayo anofanira kunga akaparadzana. Izvi zviri zvimahofu. Sezvinoita mombeka inotsika kwaita chimwe kudivi kunoko chimwe kudivi uko ndokuparadzana. Alright. Handitika zvakasiyana nebhiza rekuti chakangoita 1. Bhiza chi 1. Saka zviri kunzi kana muchida kutsvaga pamhuka dzamunofanira kudya tarisai mhuka ine matsimba akaparadza. Ndochekutanga. Chechipiri mhuka yacho inofanira kunge ichidzeya. Kudzeya kuita sei? Sezvinoita mombe kana mbudzi dzosukara dzichifura. Asi kana yasvika kudanga kana kuti yakasorora inodzova zvodzoka mukana. Alright. Yotsenga futi ichimedza ndokunonzi kudzeya. Zvinoitwa ne kusainzi diet ma ruminants. Exactly. Inonzi chewing the cud. Chewing. Saka muka inonzi yakachena pane dzinofamba nemakumbo 4 inofanira kunge ichidzeya ine mahwanda akaparadza. Iyo iri clean. Ichikai. Alright. Right. Hande pamberi pa chapter 14 ipapo ya Deuteronomy verse 9. Ndizvo zvamungadye kune zvose zviri mumvura. Zvose zvine zvimbi nemakwande mungazvidye. Takuenda kune zvinogara mumvura. Ehe, uruda unotsvaga zvekudya mumvura. Ukangowaboraura ukabakanda duo rako ukabata chao chinokuradza kuti chichinodyiwa chakachena pamberi pamwari. Chii inofanira kuve nezvimbi. Zvimbi ndoo mafins mazenze seria riri pamusoro pegwaria. Ichinoita kunge chinocheka ichi. Ndozvinonzi zvimbi izvozvo. Makwande ndoo mascales ekuti ukaribata so ukapara zvine chidonha pasi zviyezvi. Ndoo makwande iwayo. Okay. Saka pane zvemumvura unongotarisa makwande wotarisa zvimbi ichocho chinodyiwa. Hakuna zvinhu kana mabata fish dzenyu wouya kana kuitora pikicha kuti tumira kuti inodyiwa here. Ingonotarisa kuti ine zvimbi here inodona makwande here. Izvo zvatokwana here pane zvemumvura pastor. Izvozvo pane zvemumvura ndozvazviri zvamunotarisa. Ukaona chisina chimwe chezvinhu izvi tichasvika kwazviri. Avose mira ipasi. Kozi mukutoita kunge marambidza seafood yese pasi. Aiwa. Handisi tarambidza betera. Because criteria mataura ka. Inini mumvura ndomuziva pasi. Nezvinhu zvinogara mumvura ndoziva kuwanda kwazvo. But criteria muri kutaura ka. Iri kubvisa zvinhu zvakawanda pasi. Handito zvona ka. Saka ari kubvisa ndiani ndimwari. Haasi kubvisa ndaari kuitira utsinye vanhu vegeneration yedu. Alright. Akazvitsaura kudhara tisatatombovekwe isu. Kudhara Noa asatambosikwa. Ndopakasikwa zvinhu zvine zvimbi nezvisina.
All right. Saka shakaitika pakusika zvine. All right. Ande ipa verse ya 20 pana Deuteronomy 14. Deuteronomy 14 verse 20. Ehe. Asi shiri dzose dzakanaka mungadzidya henyu. Mhm. Pana parikunzi shiri dzese dzakanaka idya henyu. Mukaverenga muchidzokera kumashure. Eh. Inobva panotodomwa neshiri dzacho nemasta adzo. All right. Asi pane chinhu wani chatoda kuti muzocherechedza kana makundoverenga vatereri. Pa shiri dzese dziri kunzi dzakanaka muchaona kuti dzine zvinhu tuizvi chekutanga dzine chinonzi chifuviro nochizwa kachifuviro crop that's right ichi chichi chinombotanga chaenda chikafu chinenge chisaga ichi chekuti kana huku ichifura huko inenge ikanonga chibage chinoenda ipopo ikanonga juru inenda imomo ikadyika chiuzwa chinenge chienda zvichiungana imomo kana zvakuzobva imomo zvinodzika zvoenda kunogaiwa zvakuenda muchikanganwa hama chigizard. Alright. Saka shiri dzese dziri kunze dzakachena dzine zvinhu izvozvo chifuviro pano dzita chikanganwa hama zvichidzika zvakadaro plus chimwe chandakacherechedza pandakamboverenga ndima idzo idzo tsoka dzacho chaidzo dzinoita zvigunwe 4 dzakaparadzana 3 zvinenge kumberi nechekumashure tsoka zvigunwe zvacho zvakaparadzana hazvina kuita kunge zvakabatwa nechireke nekuita kunge chi very good saka cherechedza izvozvo taura pamhuka dzinofamba nemakumbo 4 mawanda akaparadzana nekuseya pane zvemumvura zvimbi nemakwande pashiri dzakanaka chifufiro nechikanganwa hama handitika handei pana Leviticus 11 verse 21 na 22 tiende pane tunobhururuka tumbuyu ma insects Leviticus 21 verse Leviticus 11 verse 21 to 22 right asi zvimungadye pakati pezvose zvine mapapiro zvichikambaira zvichifamba namakumbo mana zvina makumbo pamusoro petsoka dzazvo azvinokwakuka nawo panyika ndizvo zvamungadya pakati pazvo marudzi ose emhashu nemarudzi ose echinjiki nemarudzi ebamba mukota namarudzi egwatakwata right zvangonzi pane tumbuyu tunobhururuka ndoma insects ka hanzi zvine mapapiro izvo munotarisa kuti 1 chine makumbo here achinonanaira nawo pamusoro paiwayo munofanira kutarisa chine kuti chine makumbo here kumashure ekukwakuka sezvinoita gurugweka ekupfuraya newizaka anopfuraya nezvikudyuka anopfuraya saka ukaona pa insect inobhururuka isina makumbo iwaye ekukwakuka unogumira pane dzidzi dzinokwakuka pastor mabvisa chikafu chevanhu mabvisa chikafu chevanhu pastor sorry yangu imi mndozva kuti hamusi kunonanga kuti chakatika kuti kandibva ndataura mabvisa ishwa apo mabvisira vanhu ishwa pastor aiwaka isusu insectika haina ekukwakuka unoziva chakanakira zvinezvi kana uchidzidza mupfungwa mako mukabva mati uonai saka ishwa haikwakuke chikomborero chawatiita ichocho watozarurirwa vandiwazvoona saka izvonoti mari thank you maita heyu maita kuti ndizive zvimwe zvinhu zvinoita kuti ndisasvibe pamberi penyu ndo babat. All right. Saka chatiri kutsvaga ndechekuti pakudyika kwedu tirumbidze Mwari. All right. Uri kuti kana waenda patafura wonosumuka wasviba. Kuzvainzvengwa naana Daniel. Okay. Ndazvona. Saka kuBabylon vanga vasinei nezvese. Vanga vasinei nekuongorora kupenengura mhuka kuti yakaita sei kuti waibata nyama yamundiro kuti tone makumbe eyabikwa. Ari kuti mazondo acho vanga vasinei nazvo izvozvo vaingobika chero chadaira sauti saka mukunzwisa kwandiita vateereri Daniel chakaita kuti azvisunge mumwoyo kuti izvi handidyi mukufamba kuriita mufundisi nechidzidzo zviri kubuda pachena kuti zveshua ukada kunyatsotedza kuti uvheneke kuti vazobika sei uchaona kuti uri kutozvipa basa risiri necessary saka muri kuona iye akazongoita option yekuti maonera andiri kuita icho chikafu mhando yacho yese ka inondipa problem ndobva akumbira ake kuti apiwe zvimwe zvinhu ndofunga chidzidzo chiri kutonanga kuti nesu tinogona kutodaro instead yekuti tizvisvibise pamberi pamwari I think mwari anogona kutotipa simba for example ndina hangu ndazomention havasi mufundisi pandataura nyaya yeishwa zveshuwa dzinogona kutosika mwari akatipa simba tirege kusviba pamberi pamwari todya zvinodiwa namwari
Ndona mamuchida kutaura. Ah, tatirika timbonzwa kambo tikuya tokondia. Andite. Ehe. Ah, dai mwari atiitira zvakanaka. Tenzi shibudza maziso emoyo. Itai ninzisi semtemo wenyu. Kuti ninzisi sekuna kwenyu. Shibudza maziso angundi one. Kuti ninzisi sekuna kwenyu. Shibudza maziso angundi one. Jesu muri wangu. Inindiri wenyu shinuza imaziso ihe moyo ndiku one Jesu mungu penyu usa itendisi enzira tenyu nibatire nigare mzira tenyu zira tenyu tenzi shinuza imaziso ihe moyo. Chingamizeva tereri. Tirikuendere ramberi nemusoro wedu wenyaya zvekudya zvamambo. Vana Dhanieri vari muBhabhironi vapuwa chikafu chirikubva patafura yamambo. Dhanieri akabva aramba chese. Nemhaka yei akaramba. Pfungwa dzirikuenda dzichijeka manje kuti muzvikafu izvi munogona kunge maisanganiswa nezvimwe zvinhu zvisingafanire kudyiwa nevana vaMwari. Zvinonzi zvakasviba pamberi paMwari. Zvinosvibisa munhu, zvinokanganisa ukama hwemunhu naMwari. Saka Dhanieri akabva ati, chikafu chiri kubva kutafura yamambo, itsenyu pasaidi, tipei miriwo nemichero. Panai ndauzo kubvunza ipasta ndiri kuti mamuchitsanangura zvanga zvichinzi zvinogona kudyiwa nevanhu vaMwari. Ma criteria acho ataurwa neBhaibheri, but hapana here parinobva rambonya tsodomo kuti izvi hazvidyiwe izvi. Right, ndopa chikamu chataakuenda manje. Kuti zvisingadyiwe ndezvipi. Okay. Ande pana Deuteronomy 14, verse 7 neverse 8. Deuteronomy 14, verse 7. Asi idzi dzinodzeya
Asi dzinodzeya kana dzina mawanda akaparadzana. Regai kuzvidya. Kamera netsuro nembira nekuti dzinodzeya asi hadzina mawanda akaparadzana. Hadzina kunaka kwamuri. Nenguruve nekuti ine mawanda akaparadzana asi haidzeye haina kunaka kwamuri. Musadya nyama yazvo. Anditoona tabonzi pamhuka dzinofamba nemakumbo 4. Munotarisa zvinhu zviviri. Kuzeya nemawanda akaparadzana. Pane dzinofamba nemakumbo 4 ipapo. Pakunzi manje tsamusingafanire kudya. Mukaona ichizeya. Munoti it's fine. Asi muchienda kumasondo ayo. Orega kuparadzana. Orega kuparadzana. Yashiba iyo. Sa zvotodiwa zvese zviri 2. Zvodiwa zvese zviri 2. Alright. Saka papa panzi tsuro. Ino chinangwe ichizeya asi matsimba yana kuparadzana. Ine tsoka tunenge twemboka. Nembira. Matsoka yana kuparadzana. Saka invamaita sei? Mabvisa. Masiyana nazvo. Ndopanopinda madongi, ndopanopinda mabhiza anozeya asi matsimba yana kuparadzana. Alright. Handitika nembizi. Tochienda pane dzine tsoka dzakaparadzana. Asi dzisingazeye. Ndopava pabuda nguruwe. Haizei inongochika sezvinoita wani. Matsoka aya akaparadzana uko kuri correct. But haizei. Saka dzabva dzanzi dzakasviba. Saka pastor, mukuti here reason iyoyo ndoye kuti vanhu vatoregerera kudya poko. Iyoyo bedzi because Mwari haazoende kunodzika dzika. Anongotaura zvekuti munhu wese anoona. Wakangotarisa so. Vaonongona kuti haa iri muklasi yezvakasviba. Alright. Kukuzonzi poku inenge yatogadzirwa. Ndovarara toshandisa. Ndovarara rinoshandiswa yagadzirwa yakupiwa vanhu. Asi kana Mwari achiisa muzvikwata anongoti nekuti nemawanda akaparadzana asi isingasi yakasviba. Izvi Mwari atotasa zvitwe nevanhu vese here pastor? Izvo zvikaizvo. Uchaona kwatiri kuenda nechine hurukuro yedu kuti apa mukaidzi dzakaparadzaniswa kusati kwamboone kunzi awa ndo vanonamata awa vanabata. Kuchina Adamu naEvha chete. Mwari anga atoisa mipanda. Anga atoisa mipanda miri. Handizvozviona ka. Kusati kwamboone kuti ava ndechechi yakati ava ndechechi yakati ava muJudha uya asi muJudha. Vatondipindura because manzwisira ndoita nyaya mazwano. Vanhu vanenge vakuisa mipanda yemachechi. Kwete yezvataura. Chechi inorambidza nguruve yedu inobvumira. Hazvinei nemachechi. Ndezvamwari nevana vake. Okay. Rekati tenda pambiri. Kuti mataurira muruita manje hamusere muri kubva matsavhura vamwe kuti vaite kuvasiri vanhu vamwari. Aiwa, chinangwa chehurukuro dzedu. Ai, inzwa ika. Inzwa imbomira ndipedze kutaura. Chinangwa chehurukuro dzedu mustudio ka. Hachisi chekutuka amwe vamwe vatendi. Right. Kana kushoropodza zvimwe zvitendere. Right. Nemivateereri mutinzwisise. Chinangwa chedu ndechekunotsvaka kuti Mwari vanoti kudii mukati meshoko ravo. Kuvana vavo. Kuvana vavo. Nekuti tese tiri vana vamwari. Ayo mazita bedzi ekwatiri kubva nako. Asi tese pakupedzisira tofanira kutsvaka kuti Mwari vanoti kudii. Vanoda kuti tiitei. Toita zvinodiwa naMwari tofadza Mwari watinonamata. Okay. Chitaura zvangoida kutaura. Because pamamu chiti inyaya iri kudzwa naMwari ka. Iri kuita kuti tomboti inini ndinodya nguruve netsuro. Ndiri kubva ndatoona ndisiri mwana waMwari. Mukuona pazviri kunooma. Mukuona pazviri kunooma. Mukuona pairi kunooma manje. Saka inini manje pandee ndiri mustudio kazhinji mukandicherechedza handidi kuti muite kunge muri kubvisa vanhu vaMwari. Nao sazvinoita manje chinangwa chekudzidzira shoko raMwari. Hachisi chekuti munhu aienda ndakomana kai haine zvangu ini haine zvangu. Ndechekuti kuti munhu ati Mwari maita henyu. Mandijekesera zvandandisingazivi. Chindipaiwo simba ndizvigone ndikufadzei. Sori ndakatadza. Ndochinangwa chekudzidza. Iticha kana achidzidzisa vana kuti exercise randakakupai nezuro reyari yaka dzaifanira kuwekwa dzichinzamwe dzichinzamwe dzichinzamwe. Haasi kuitira kusvotesa vana ivapo. Aiwa. Ari kuita. Vana vanofanira kuti thank you sir. Uchinoita makorekisheni. Alright. Vana vamwari patitodzidza tichidai sekutsanangura kuri kuita mufundisi. Pane pamwe zvishuwa pekuti taitorarama nenzira. Kuri kwekusiri kwekuti takasindimana.
Asikuru kukutota atisikuto ziva. Kuti ngarano tikudima iraneze kujika. Patri kuona pese parukita unge parukita ma correction muupenyu edu. Inzwa ima kasunu nguka kuterera izgira mwari. Ende mwarano kukombore rai. Atufambe edu mfundisi. Ande una Leviticus 11. Right. Tula kwa rika verse 27, 29 na 30, ne 41 na 42. Leviticus 11 verse 27. Zvose zvinofamba netsoka dzakapfava pakati pemhuka dzose dzinofamba nemakumbo mana. Zvinofanira kuva zvisakanaka kwamuri. Ani nani unobata zvitunha zvazvo uchava usina kunaka kusvikira madeko. 29 na 30. Zvisakanaka kwamuri pakati pezvinokambaira. Zvinokambaira panyika ndizvo. Chidembo, negonzo, nemarudze gwavava, nechipfira, nedzvinyu, negorojo. Nedamba kura nerwa hivi. Right. Pana apa panobva pauya zve. Pane dzimwe mhuka dzinofamba nemakumbo 4. Panobva panzi dzese dzine tsoka dzakapfava. Dzakasviba. Ndo panopinda imbwa, kiti, makava, shumba, mbada, majerenyenje, zvidembo, tsindi, kovo nembeo. Ndo padzinopinda ipapo. Warai zvine tsoka dzakapfava. Pobva panze ne type dzese dzemadzvinyu. Type yacho yese. Yese. Dzemasiya. Maaligeta machimba lizadzi ese wa. Zvese vana hukurutombo so forth. Hanzi nezvede makumbo mashinji. Siyana inazvo. Zviri kubva zvaitswa kudira kai here zvakaita sei? Rakasviba. Okay. Saka Bhaibheri rinyatsori clear. Tika tiri pana Leviticus 11 ipapo. Parikunzi gonza apo. Ehe. Ndopa no pinda mbewe. Ndopa no pinda mbewe. Endo muka watarisa tumakumbo tukwacho. Itimu wani. Itimu imwechete. All right. Ehe. Endo shoni. Saka topa ipapo. Ichimwe chukwa atakaichi. Pa verse 10. Ya Leviticus 11. Pa verse 10. Ehe. Irgutio. Asi zvose zvine zvimbine makwande. Zviri mumakungwa nemunzizi. Zvose zvinofaka nyika mvura. Pa zvose zvipenyu zviri mumvura zvinofanira kuva zvinonyangadza kwamuri. Nyatso dzokurai muiverenge futi. Asi zvose zvisine zvimbi nemakwande. Alright. Saka pane zvemumvura manje. Zvisina zvimbi, zvisina makwande. Handitika. Hazvina kunaka kuvana vamwari. Siyana inazvo pakudya. Ndopaya pandambokubvunzai kuti mabva mapedza chikafu chese chemumvura pastor. All right. Because zvazviri kureka muri kusara parikungosara pane hove dziya dzatinoti mabhurimu. Ndova kungosara. All right. Magwaya mamwaya. Miramba hapasina. Crocodile chaiyo hapasina. Murikuona? Mashaki, madofini, makrebs emumvura aya. Yatinoti seafood tuningi tuyoti. Makakadye chichi. Anowanikwa mu zvese izvo zvapasini. Right. Now, apa hatizi kungotaura zvemachechi. Tiri kutaura zvinodiwa naMwari vateereri. Kana ari Mwari, atisiyanai nezvizvi. Siyanai nezvizvi. Izvo zvirizvo zvanga zvichikuraramisa. Mamuchiwana protini yenyu mumbewa. Handitika mamuchiwana protini yenyu mumiramba. Muti saka toita sei? Mwari uyu ndiMwari akachengeta vaIsraeri murenje 40 years. Alright. Achiva pachikafu. Hapana akaita kwasho. Hapana akashoterwa nezvekudya. Alright. Saka iwe ukati Mwari ndazvinzwa zvamuri kutaura. Asi onai situation yangu. Ndoita sei? Mwari iye ari able kukuraramisa. Ndo zvinodiwa pavanhu vanondamata vanoimba naMwari. Thank you. Kuimba naMwari. Pane apa mirai sataenda pamberi. Ndanchitasa chapter yamuri kuti verengesa ya Leviticus 11. Ndibatsirei kuti mavhesa yanotipa verse 41 pamwe chete na 42. Iri kuti zvose zvinokambaira, zvinokambaira panyika, zvinofanira kuva zvinonyangadza, zvifanire kudyiwa. Zvose zvinofamba nedumbu, uye zvose zvinofamba nemakumbo mana, uye zvose zvinofamba nemakumbo mazhinji, zvose zvinokambaira, zvinokambaira panyika zvifanire kudya. Zvine makumbo mazhinji parikunziya. Zvine makumbo mazhinji ndopanopinda vana mazongororo, ndopanopinda makonye. Kuita zvinofamba nedumbu kuna amwe makonye nenyoka, zvinofamba nedumbu hazvifanire kudyiwa. Ndoza matsanangurira munoita pasaka. Ini ndikukunzwisai but munobva maita kuti zvinyanye kuoma because mukati makonyeka. Ndopamuda kureva madora here neharati. Kana angori nemakumbo mazhinji. Akuchari ukatarisa ka
Imboverenga verse 20 unzwe. Verse 20. Sati taenda pa madhuwa. Leviticus 11, verse 20. Jose zine mapapiro zichikambaira. Zichifamba ne makumbo mana. Zinofanira kuwa zvinhu zvinonyangadza kwa muri. Ndito wazwana ka. Saka kana tiri pane zvinokambaira zvichibhururuka. Kana zvisina kukwa kukataurwa ayaya. Hanzi zvinonyangadza. Right. Ndo panopinda ishwa dzongo uchariwa. Ma butterfly. Ma butterfly kan do mashavishavi. Ndo anobereka madora. Handitika ne harad. Saka mai vacho varikunzi isai pasaidi. Iwo ama konyacho onzi ane makumbo mazhinji. Handito wazvona. Saka isai pasaidi. Ndo saka tatiri kuti kokodza parafuta. Adzina kai kukwakuka. Achina Saka asichino pururuka. Saka pasaidi. Ndozvo. Saka sorry vatere pandiri kubvunza kudai ndiri kufungidzira kuti mufundisi wangu pamwe ana kukura semakura andakaita. Zvekuti pamwe havanyatsonzwisise kuti harati nemadora aita sauti. Kana majuru aine sauti yakanaka naka zvinofamba sei. Munonyatsopanzwisise here mufundisi ipapo? Now chiri kurambidzwa ndamwari ka hakusi kunakirwa. Mwari asi kuti musanakirwe kana makudya. Alright. Aiwa. Okay. Anotofarira kuti tinakirwe. Asanda kuti tinakirwe ndezviri correct. Alright. Because yanti ndakatogara ndaisa muzviboka zvezvinofanira kukunakirai. Okay. Iyo mbudzi ukanatsoibika kana iyo hwiza kana iro gurwe ukanatsoibika rinongoisika osauti sezvinongoita harati. Saka tochirega isa sauti kumbeya. Ukangowadaro manje. Chisiyana ine zvanzi namwari zvisiyei. Moenda kune zvari kuti izvi idyai. Okay. Ende zvino izvikaizvi ndoda kuti zvigare zvakajeka vateri hazvisi kurambidzwa vanhu vese. Alright. Kana uchireka kuna Deuteronomy 14 inoti iyo mwari anoti musadye chakafa chega asi unogona kuchipa mutorwa wakavakidzana naye. Alright. Kureva kuti vari vatorwa kuna mwari havarambidzwe zvino izvi. Saka hazvisi kuti mubva maenda muraini menyu vati harati dzakanzi ndadziregerwe madora siyana inaoneshwa. Munovhiringana nevanhu mukatobhowana nevanhu. Zvinongonzi vauya kuzoita vana vamwari. Iyo pese paunojoina chero kuzvikoro kwaunopindawo. Haungangoende neinfomu kuti ndiye ndakasirwa namukoma wangu kuchikoro kwaaipinda. Unotopfeka yepachikoro ipapo. Saka izvi ndozvevana vamwari. Kana wauyawo kuvana vamwari wochiita zvinoitwa nevana vamwari. Rikatipedzise panai pana Leviticus 11 ipapo mukabva pa 13 kuenda pa 19. Leviticus 11 verse 13 to 19. Izvi pakati peshiri zvinofanira kuva zvinonyangadza kwamuri. Ngazvirege kudyiwa, ngazvive zvinonyangadza. Gora guru negondo guru nenyamudzura neruvangu nenjerere nemarudzi adzo. Nemarudzi ose emakunguo nemhou nezizi neshiri yegungwa. Nemarudzi ose ruvangu nezizi duku nekanyurura hove nezizi guru nejichidza nekondo negora nezimudo nemarudzi ose ekondo nemupupu nechiremwaremwa. Nawo mukatarisa shiri dziri kunzi hadzifanire kudyiwa dzakasviba idzi. Yes. Munoona kuti hadzina chiya chikropu chiya. Chifufiro chiya. Hadzina chikanganwa hama. Saka pashiri ndo zvamunongonotarisa kana wabata shiri yako ine chifufiro here ine chikanganwa hama here kana isina iri kudivira dzakasviba. Toda kutenda vateereri ndofunga zviri kujeka kuti chidzidzo ichiri kutikurudzira kuti tive vana vamwari. Hachisi kutsvaga hondo nevanhu vanogona kudaro vari kushandisa izvi sezvekudya. But mushoko ramwari riri kuburitsa pachena kuti kunonzi kudya namwari ndekupi, kwaanotarisira vana vake ndekupi. Dai tanzwa tisiri kutsoropodzwa asi tatoona iri kurudziro iri kubva kuna mwari kuti tirarame sezvaanoda. Tombonzwa kambo toya toenderera mberi. Nekukasika hwamanda icharera uchezo webika nayorira vapenyu vatsvene vachashandura vakafa muna Jesu vachazomuka vakagadzirira vachapfeka zvirembo zvekudenga vakaipa vachatiza usu wake tichamuona Jesu parisiwe
Chigamitza ya tere. Tirugenderera mberi neurugure yedu zvekudya zvamambo. Part 2. Pane mubvunzo wamanga mabvunza mufundisi. Yes. Patatanga urukuru yedu muchiti ah. Panyaya yezvekudya tingarambe tichingodzokera kwaire here. Hazvisere zvakasunungurwa vanhu. Yes. Na Kristo pakuuya kwake. Mhm. Ndopatoda kuti tinosvika ipapo tingangoda kutarisa mi yenzaniso miviri. Okay. Ehe, kubva mukati meshoko raMwari inogona kutibatsira kuti tinzwisise nekuti pfungwa iyo zveshuwa inotenderera mukati mevatende. Alright. Kuti ehe pane nguva yainzi musadye chakati musadye chakati asi pakauya Kristu akafa pamuchinjikwa aenda kudenga akasiya atisunungura zvekuti vatende variko nhasi tasiyana naana Daniel. Okay. Ndo pfungwa dzimwe dzatinosangana nadzo. Regai tiende kuna Mabasa chapter 10, verse ya 12 kuenda pa 14. Acts 10, verse 12 kusvika pa 14. Right. Maiva nemhuka dzose dzine makumbo mana nezvinokambaira zvenyika neshiri dzedenga. Izwi rikauya kwaari richiti, "Simuka Petro, baya udye." Asi Petro akati, "Kwete ishe."
Nekuta andina utongo jika chinu chisaka naka chine china. Now, pane vision ya kawu ya kuna Peter. Jesa akanga angura hatu inda kudenga. Right. Mushiro mekumuka kwake kufa, kuafi. Saka, wana Peter wa kutofamba nefangeli. Right. Mupfungwa zao, vanga vachine kunzukisi sako kuti kune zvinhu zvakasviba. Iye Jesa atoenda. Iye Jesa atoenda. Alright. Kura kuti, kana kunga ite pfungwa kuti Jesu akasiya sunungura vanhu pane zvekudya. Vanga daiva kasara vasisa tauro kuti kune zvakasviba. Nekuti ndo vanhu vakasiya vaturirwa basa racho rekufamba vachidzidzisa vanhu. Saka apa Peter ari kutoita kunga ari pa same position na Daniel. Right. Nekuti Peter aratidzwa muvision. Mucheka une zvinhu zvakasiyana siyana mukadza akasviba nedzakachena. Alright. Ndobva anzi uraya udye. Peter akati upenyu hwangu hwese handisati ndambodya chakasviba. Kura kuti ari kuti kubvira kare nepakauya Jesu achizoenda handisati ndadya chinhu chakasviba. Parikundi jekera. Pariku jekera. Very good. Wazi ndirikuona mataura ari kuita ndosemu aDaniel. Daniel aita ndinga zvisvibisa. Ndinga zvisvibisa. And ndosemu matemza kutaura naPeter Jesu atoenda. Vatofamba naJesu aramba achiti handidye zvakasviba. Right. Regatinzwe muvision iyoyo kuti yaisunungura vanhu here panyaya yekudya. Okay. Pavision iyoyo. Tiverenge verse ya 15 na 16. Tugoverenga 19 na 20, tizoverenga 28 na 29 na 34 na 35 pana mabasa 10 ipapo. Verse 15 na 16. Right. Ipapo izwi rakauyazve kwaari rwechipiri richiti, chakanatswa naMwari usati chine tsvina iwe. Izvozvo zvakaitwa katatu, chinhu chikakwidzwa pakarepo kudenga. Right. Panapa Peter ari kunzi, iwo uri kuti hausati wambodya chinhu chakasviba. But pane zvakanatswa naMwari. Saka iwewe usati zvakasviba. Papoita separi kuuya pfungwa yekuti Mwari akazonatsa. Akazonatsa zviya zvaimbonzi zvakaita sei? Zvakasviba. Zvakasviba zvidyiwende vana vaMwari. But even tiri ipapo ka dai kuri kuti Mwari akazonatsa ka because ndiye ambenga ati zvakasviba nengare kuti zvimwe hazvina mawanda zvimwe hazvidze kuri kuti haifanira kutozochinja mukadzi akakasikiro kacho zvinongedzera zviya zvoradza zvishuwa achinja ka kana kungopa instruction yengoti no hazvisina basa hazvo chero zvine mawanda asina kuparidza ndachinja ndachinja. Alright. But regaitinzwa kuti ndizvo here zvaireva muono nemazwai kuti zvanatswa naMwari. Peringai verse ya 19 na 20. Ayo, but mwakungodzerengesa henyuka. Ini ndinodzimwa ndinozva dzimwe ndima dzinototi Mwari wedu ndiye zuro. Na nhasi nekusingapera hashanduke. Right. Chiregai zvibude mundima yekuti ndizve here. Verse 19. Pana mabasa 10. Verse 19 na 20. Right. Zvino Petro achifunga chiratidzo. Mweya akati kwaari, tarira, varume vatatu vanokutsvaka. Zvinosimuka uburuke uende navo usinganyunyuti nekuti ndini ndavatuma. Saka Peter ari kuti chiratidze ichi kureva kuti chaa kuti here nguruve dzakachena. Alright. Netsuro taakunodya here nembeva. Okay. Ndi Peter ari kufunga. And ari kufunga prayerfully ari kunamata. Mweya mutsvene obva adzoka kwaari. Right. Right. Ochitaura na Peter. Oti Peter. Pane vanhu vandatuma vari pasa. Buruka uende navo. Usinga doubte. Usinga doubte hakuna kunyunyuta. Ndini ndavatuma. Iye ari kubvunza nezve muono waona. Waari kutodauta. Kuti imi kana muchiti imi zvana pane zvanatswa naMwari muri kurevei. Kuti ndochidya tsuro here. Mwari obva adzoka. Iye otarisira kuti akusvikopindurwa panyaya yevision iyi. Obva anzi enda nevanhu ava usinganyunyuta. Alright. Rikatione kuti kunonobuda anza yekuti chipa verse ya 28 na 29. Mabasa 10 verse 28 na 29. Akati kwavari, imi munoziva kuti hazvina kufanira kuti muJudha afambidzane nemunhu werumwe rudzi kana kuya kwaari. Asi Mwari wandiratidza kuti ndirege kuti munhu haana kunaka kana kuti une tsvina.
Saka Peter akunotsanangurira vanhu vekumba kwa Cornelius mani. Kwaanganzu uya kwe. Kwaanzu uya kwe kwaanzu nemwe ya enda usinganyunyuti. Enda iri kundijekera. Iri kujekera. Kundijekera tsanangura izvi. Dai ikadaro kuvanhu vose. Peter asvika ikokobva atanga achiva address anoti imi munoziva kuti isusuka vaJudha. Atiende kudzimba dzesedzese. All right. Kuvanhu vasiri maJudha. Okay. Nekuti vakasviba pakunzwisisa kwedu. Asi ndaratidzwa mumuono na Mwari kuti ndisati vamuwanhu ane chinhu. Saka kure akakuti mukadzi idzi dzai dzashandiswa naMwari kumirira rudzi rwainzi nana Peter rune chinhu. Kuzi hapana pamwe paakaratidzwa nezvai. Right. Saka Peter aritoti ndaratidzwa muvision kuti vanhu vataisitora sevakasviba vakanatswa naMwari. Ameno vateereri pariku kujekera here kuti vision yakaonekwa naPeter haitombori neine chekuita nezvekudya. Very good. Yaibatsira naPeter vaJudha vaiona dzimwe ndudzi sevanhu vari unclean. Saka Mwari paiti baya udye achitambudzika mupfungwa achitodauta akabva anzi vanhu vauyavo usaende navo uchitambudzika kana kudauta enda navo. Ende pari kusvika kuvanhu ari kubva atanga nekungotanangura kuti wedwe. Matoshamisi kuone kuya kwanguka kuti muJudha ndauya kwa muri vanhu vataiti tine mune tsvina. Mwari andiratidza kuti ndisa kudaro. Ifaberika verse 34 na 35. 34 na 35. Pa chapter imwe chete iyo chapter 10 ya mabasa. Iri kuti ipapo Petro akashamisa muromo wake akati zviro kwazvo ndinoona kuti Mwari haazi mutsauri wevanhu. Asi parudzi rupi nerupi munhu anomutya achiita zvakarurama unogamuchirwa naye. Atiti wazvona. Mara atsaure vanhu saka ari kuti musati dzimwe ndudzi dzakasviba. Alright. Ndosvaireva ndimai. Saka ndimai hainei netsuro, hainei nenguruwe, hainei nembeva neshwa. Ine chekuita nekuenda kwevhangeri kundudzi dzanga dzisiri vaIsraeri. Alright. Saka ipo payapedzisira apa pastor, pairi kuti asikurudzi rupi nerupi. Right. Munhu anotya Mwari achiita zvakarurama anogamuchirwa naye. Right. Muri kurehere kuti wembengo chitorarama mutsika idzi dzatiri kudzidza idzi. Yes. Mwari anogona kutokugamuchira ukati ndazvinzwa. Oh, exactly. Exactly. Ndo zvazviri kutoreva chaizvo kuti isusu takakura idzombeva dzatiri kutaura idzi bebetera. Takakura tichidya mbeva idzo. Taisadya hwana ayo. Aidya mbeva dzakawanda ishwa madora. Hapana chatisina kudya. Asi manje Mwari usataita nguva yeshwa taitenda pachu chaipazwa chese tochivhara nemapepa kudai. Yes. Zvoti unofunga kuti effort yataiza ipapo waigonofunga ndofunga tuda kunobuda nemwe muriwo uchapedza mwedzo wese. Aiwa dzipaingobatwa dzinodyiwa kairi. Right. Ini chakatozondibatsira ndakabva ndanzi naye mwanangu navamongo vorambo akati neshwa nembe kuda ukumbonyanyo dzika dzakawanda sei. Ini maibata inyu dzakawanda but kwedu ka dzaingo shuma shuma dzikati ukumbonyanyo akati nembe ya neshwa dzambonyanyo wanda sei asiri kubva kuti January to December neshwa ka ndobva pfungwa dzazoti benge ngokuona kuti zveshuwa mweya waMwari undumashandira neta Mwari. Saka kundudzidzese Mwari hana basa kuti wakambonjikei chaanoda ndechiti wanzwisisa here. So wanzwisisa uri kuzvipira here kuti ha izvi zvizvanzi naMwari ndiregere ndoda kuregera kana wadaro Mwari anokugamuchira ndokunaka kwaMwari. But simba racho rinobva kupi pastor? Because panyaya ikai pamwe muchazotipa zvimwe zvidzidzo munoziva here kuti isusu isenini ndinera gwai ana mukuru wangu. Right. Tichikura tingori tuduku kudai tinotoudzwa kunzi hatidye gwai. Right. Enda patongoda anotsanangura zvemavhesisite izvese zvese. Unotongoriregera. Unotongoriregera. But ndashamisika manje semwani wauka. Tikachudzwa manje naMwari kuti miramba netsuro nembeva hazvidyiwe. Ipanita kunge pari kunetsa chichinokonzera. Chinokonzeresa ndohondo iya. Yatutaura na daiyo. Kuti kune umwe murume akavanda sera anenge akamira kuti ha ungaregere zvikudya kudya ishwa. Zvinini kuna mata izvozvo. Kuti vasona. Utoita zvishonge pane uri kuda kuvhiringidzwa. Izvo ari kuziva kuti ukangodzidya wasvotesa Mwari. Ndopona. Saka inyaya dzehondo yatiri mukati mayo. Hakuna chii. Ha ndofunga pari kujeka vatere ngatifambei pasi. Hande kuna Mateo 15. Verse ya 17 kuenda pa 20. Matthew 15 verse 17 kusvika pa 20. Right. Hamunzwisise here kuti zvose zvinopinda mumuromo zvinoenda mudumbu zvikarashirwa konze. Asi zvinobuda mumuromo zvinobva mumoyo.
ndizo zvinosvibisa munhu. Nokuti mumoyo munobuda mifungo yakaipa, nekuuraya neufeve, neupombwe, nekuba, nekupupura nhema, nekumhura Mwari, ndizvo zvinosvibisa munhu. Asi kudya nemaoko asati ashambwa hazvisvibise munhu. Right. Jesu pandimai ari kuti iyo chinodyiwa nemunhu achimusvibisa. Ehe. Nekuti saka asi mukacherechedza pavhesi ya 20. Pavhesi ya 20. Ehe. Parikunzi asi kudya nemaoko asati ashambwa hazvisvibise munhu. Right. Saka Jesu haasi kuti iye ukadya tsurwa yekusvibisa. Alright. Kana imwe yemhuka kana zvisikwa zvanzi zvakasviba hazvikusvibisa. Handizvo zvaari kureva. Ari kutaura nyaya yekudya nemaoko asina kugeswa. Alright. Nemhaka yei ataura pamusoro pekudya nemaoko asina kugeswa. Mm. Ndo nyaya yanga iri mudariro yaari kupindura. Sezvatinowana pana Mark 7 verse ya 2 kuenda pa 5. Mark 7 verse 2 kuenda pa 5. Vakaona vamwe vadzidzi vake vachidya namaoko ane tsvina ndokuti asina kushamba. Mm. Nokuti vaFarisi nevaJudha vose havadye vasina kushamba maoko kwazvo. Mm. Vachichengeta tsika dzevakuru. Kana vachidya padara havangadye vasina kutongoshamba. Nezvimwe zvizhinji zviriko zvavakanga vagamuchira kuti vazvichengete zvinoti kusuka mikombe nehari nemidziyo yendarira. Ipapo vaFarisi nevanyori vakamubvunza vachiti, vadzidzi venyu vanoregereiko kufamba netsika dzevakuru zvavanodya chingwa namaoko ane tsvina. Right. Uri kuona nyaya iri kuitika panapa. Yeah. Vadzidzi vaJesu vaidya mm-hmm. patafura vasina kugeza. Yeah. Hakusi kugeza kwehygiene kuri kutaurwa panapa. Kugeza kwetsika dzechiJudha. Alright. MaJudha vaive nekamwe kagezero kaive mutsika dzavo. Okay. Kekubvisa tsvina. Okay. Yavaiti iyo inokanganisa hukama hwemunhu naMwari. Mm. Sekudaiwo muJudha aigonoti akabuda panza akamira mhepo yavhuvhuta ichibva nekumusika kune vahedhe. Eh. Ikavhuvhuta ichisvika nepaari muJudha aiti ndasviba. Mhepo chete yavhuvhuta muhedheni. Eh. Ikazondivhuvhutawo. Eh. Yatakura tsvina kubva kumuhedheni saka yatondimhoresa. Alright. Saka muJudha aiti kana agara pakudya manje aiti pane kumhora, pane kusvibiswa kwandaita nemhepo yabva kuvahedhe. Okay. Osvika pamvura akatochena maoko ake. Uh-huh. Saka vanodzidza vanoti pamwe pacho kwaiva kungonyika mudhishi remvura yochururuka nepamagoko rapo. Ndotsika dzacho dzekushama. Saka vadzidzi vaJesu vaisageza kagezere ikako. Saka vaJudha obva vati avasviba vari kudya vakasviba, saka vari kusviba pamberi paMwari. Okay. Jesu kuti aiwa, tsvina yamuri kuona imimi mupfungwa dzenyu dzechiJudha inongopinda mukanwa nechikafu yoraswa. Aine ine hukama hwomunhu naMwari. Chinovhiringa hukama hwomunhu naMwari mafungiro enyu mumwoyo menyu. Okay. Ndosaka pavhesi ya 20 yekuna Mateo kuya kuyayazoti kudya nemaoko asina kugezwa patsika dzenyu kwete zvehygiene hakusvibise munhu pamberi paMwari. Alright. Saka ndima idzi dzatiri yekuna Mark nekuna Mateo idzi hadzinei nekudya mhuka dzinonzi dzakasviba. Kudya tsvina semafungiro echiJudha. Ndokuri kuadreswa naJesu panapa. Alright. Saka hasi kusunungura vanhu pamhuka dzakasvibai. Ko ndipindure apa pastor. Mm-hmm. Maybe kuti zvijeke because kune mumwe wekuti tichitotaura kudaika. Eh. Paari kutirira chirongwa chari kunyanza mhanza achiita kunge zvakaoma zvisiri kupinda. Ini ndakunzwisai. Okay. Imbo ndipindurai kuti mukudzidzisa kweBhaibheri maybe tichiita kunge tiri kusamarize. Nguruve chikafu here chevanhu. Mukudzidzisa kweBhaibheri nguruve hadzina kumbogara dziri chikafu. Kotsuro. Tsuro haina kumbogara iri chikafu. Kombudzi chinonzi chikafu imbudzi nezvakadaro. Saka zvitoriwo correct kuti chekudya chaicho chiri normal tombotitsanangudza yamapa yaiyobatika kuri ambudzi aisvibisa patori correct pa. Saka maybe vatereri kuri kwekuti tsanangudzo iri kupiwa namufundisi yetsika dzavaita dzekugeza aisikujeka. Mm-hmm. Chinhu chinofanira kujekera mutereri ndechekuti mukudzidzisa kweBhaibheri mupfungwa yaMwari. Mm-hmm. Zvinhu zvakaita semiramba nemajuru. Mm-hmm. Nenguruve netsuro hazvitoverengerwe pane chinonzi chekudya. Mm-hmm.
Saka zvinobva zvaramba zviri correct kuti chekudya hachisvibise kuroti hapasi kurehwa zvinana nguruve netsuro. But tsanangudzi yapiwa namfundisi ndiyo chaiye kuti chairehwa musuyu vanga vadya vasina kugeza tsika dzaitwa nevechijudha asi vachidya chikafu chiri correct sekureya kwebhaibheri. Thank you. Watsamatsanangura zvakanaka muranda wamwari. Yes. Now pane chimwe chinhu chatoda kuti chijeke tisati tapedza huru kurene. Yes. Peter achinyora anonyorera vatenda achiti mungwarire kana muchiverenga tsamba dzapo. Ndekuna 2 Peter chapter 3 verse 15 na 16. Oti mukati madzo mune dzimwe ndima dzinonetsa kunzwisisa. Dzinogona kuminamiswa nevatende. Asi kana vaminamisa vobata dudziro dziziridzo. Zvavatungamirira kunoparadzwa. Ende Jesu umwe Musa achitaura anoti kuvafarisi, chakurasisai kusaziva magwaro. Matthew 22 verse 29. Ndiyo ukasanyatsonzwisisa magwaro ka zvinogona kukuvhiringa wotokanganisika ukama wako naMwari. Okay. Saka zviri kurevei kana muchiverenga muchidzidza Bhaibheri pakaita imwe ndima inoita sokuti yakupikisa dzidziso dzemubhaibheri. Right. Zvakakosha kuti titsvage kuti iri kurevei pane kubata pairi, nekuti unogona kubata padudziro yakaminama ufunga kuti uri correct. Right. Because munhu ukapinda munzira isiri yoga hazvinei nespidi yauri kufamba nayo. Unoenda kusiriko. Izvozvo. Hatirazvona. Saka tine nzira yatinoyambirwa pana Isaiah 28. Alright. Pa verse ya 10. Yekuti tinodzidza sei kana paita mamwe matsamba anenge akuburitsa dzimwe pfungwa. Ive ndinoti kudi Isaiah 28 verse ya 10. Right. Nekuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo. Chirevo pamusoro pechirevo. Murairo pamusoro pemurairo. Murairo pamusoro pemurairo. Apa zvishoma nepapa zvishoma. Kana tichidzidza shoko raMwari rinoda kuti ukaona imwe ndima yakuita zonge iri kupikisana nezvimwe, ititore pandima iyoyo wotsvaga ndima dzese dzine chekuita netopic iyoyo. Alright. Unoti ukotore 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 woisa apa woinzanisa zvinofanira kuwirirana. Alright. Ukaona zvichiita kunge zviri kupesana hakusi kuti zvapesana. Manzwisisiro auri kuzviita kumbira mwe wa Mwari ukubetsere. Bhaibheri harizvipikisi. Chekudya chakaiswa pachena naMwari. Icho chachikanganisa. Chakanzi chisadyiwe hachina pachakazonzi chidyiwe mushure mekuuya kwaJesu. Ndoda kutenda nekujekesa kwamaita. Pane vari kuteerera pasi panogona kuva paine vamwe vatonzwisisa. Vari kutoda kuti Mwari avabatsire kusiya zvinhu izvi. Vanotenderwe here kuchitanga kutodya zvakanaka kana kuti vanomirira kutanga vabhabhatidzwa? Aiwa. Nyaya iyi inogona kutangwa rii? Pawangonzwira ipapo kuti Mwari ndibetserei. Ende kune zvekudya zvakawanda zvekuti ukasiya chiri kunzi naMwari usadye unogona kudya ukararama uine utano Mwari achifara newe kana uri patafura. Toda kutendai vateereri. Ndochidzidzo chatati nacho zvekudya zvamambo. Ngative ivanhu vakangwara kuziva kuti tiri muhondo naSatani. Hondo yaiperere kumachechi chete inosvika kuma kitchen kwedu nezvatinodya. Ngatidye ine nzira inofadza Mwari. Zvekudya zvizhinji zviri munyika zvinogona kuita kuti tikanganise ukama hwedu naMwari. Toda kutenda iPastor ndokumbira kuti mupe vateereri vedu phone number panogona kudaro paine vane mibvunzo. Kana vanoda kubatsirika. Vangaite mivhunzo vanoda kuti tigobatsirana navo panyaya idzi. Mugona kufona kutumira ma messages enyu ma WhatsApp ku namba dzinotera 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari vakuchengetei, vave nemiti kosangana zvakare muchikamu chinotevera. Murapi mukuru uripo, wemutsandiye Jesu, anofarisa varombo, inzwa Jesu, zitara keritendwe, zitara kerikuzwe, zitara keribwe, Jesu.
dzadzo zvasunungurwa inzwai izvira Jesu famba nyinaye kudenga tsigere kona Jesu sitara keri tenzwe Jesu biri kunyenye ya mari dino dawira Jesu dino disazi tairi ramo ponesi Jesu zitara keri tenwe Zitara keri kuzwe, zitara keri imwe, Jesu nde Jesu, shimwe na tatangi noda, kunzwa zitara Jesu, moyo wangu wanya. Zitarora Jesu Zitara keri tenwe Zitara keri kuzwe Zitara keri imwe Jesu nde Jesu Ako iye acha Jesu zitara keri tenwe zitara keri kuzwe zitara keri imwe Jesu nde Jesu zitara keri tenwe Jesu nde Jesu Sitara keri tenwe Sitara keri kuzwe Sitara keri imwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu